So changa Yes. Ini ndakasangana naro. Zita ndinoitwa amusima wadzi. Munatika uti atinya kuziva atisuziva. Ndakasangana niri dambudziko ndakasangana naro mumusha. Ndipo hari wangu mudzimai. Musi wa 1 September. Ndibva tamuendesa kuchipatara musi wa 2. Aibhadzuka manheru acho. Musi wa 3 ndakazoona vanhu ava. Mwasikati. Ndibva wasvika mumusha mangu. Wasvika mumusha mangu. Ndakamusana nawo mukichini mangu wanga uri 10 vanhu. Ndakazosumuka ndikasiya varimo. Ndikazoenda kwakarara mai achihwara. Ndasvika kwakarara mai achihwara. Mukororo wangu uri apo. Wakanditeera kuna andiri. Akati nyaya iri panapa vanhu vari mukichini umo. Waraona matiro wamvura panapa. Ini ndobva ndamuti unoti vanhu vari mukichini varamatira mvura panapa. Avo vanhu handina mati nawo, ini ndinonamata jekensheni. Avo vanhu vangu vekwa Mhazha. Ini ndiri kutoronga kuti vanhu vejekensheni vandibatsire panapa. Iwe wakutora kuti vanhu vari umo varamatira mvura. Panapa hazvidini, hazviiti. Ndiri kutoronga nevamwe wangu kuti vakwanise kudini kuuya kondibatsira panapa. Kubuda wakaita mukomana uyu kuenda kukicheni, ndakatozwa vanhu vakutoimba kukicheni uyu. Ndakabva ndabuda mamwe namai avo. Ndaenda kuseri kwekicheni, padhuze pane mumengo uripo. Pari pakaza kuchera kudai. Saka pavhari pacho pane mumengo uripo. Saka ndasvika ndagara pavhari paya. Wakaimba vari mukicheni muya. Wapedza kuimba wakazobuda mukicheni imomo. Wachibva waenda wamai, vari mwana vari baba wana kuenda ba. Wamai wangu vari apa. Ndiwo wakaenda kubedroom wake nedzimai wangu. Nekapu yawo yemvura maoko. Saka izvo wakaita vaimomo handina kuzviziva. Semuromo handisiri. Apo wakadzoka wakazobvunzwa ngewanga wasara mukicheni kuti wamwa here mvura, ndakandichizviziva izvozvo. Zvikanzi wamwa mhutu 3. Handimuri kuona. Iye ndochiti vanhu ndamusana nawo, inini ndini munhu wepamba panapa, ndini baba wepano handiti. Hapana umwe. Ndamusana nevanhu wavo. Watadza here kunditaurira kuti baba isusu tanzwa dambudziko rekuti panapa pari kuhwariwa, saka mwana wenyu watitora, saka tauya pano kuti tikubatsirei. Wochizwa kuti ndikoti musanamatire kana kuti namatirai. Zvambofamba sei? Shuwa ndakasumuka manaenda kwasabhuku. Sabhuku zvaita vanhu ava kumba kwangu, inini ndinofara ndicho. Nanga ndine pfungwa yekuti dai vakwanisa kuvakokorodza tombogadzikana. Ndonzwa chinangwa chawo kuti wakambonangana nezvipi. Azovezi pamwe nguva rundikomba kuti ndindakaroya mudzimai. Waona kuti wandosvike wachinditaurira, pamwe munguva mudzimai ungobva azofa. Saka regai inini tindosvike tichidini? Tichitoimba mukati memusha wangu. Ndopfungwa yandakafunga, saka ndabva ndamhanya kuenda kwasabhuku. Ndosvika ndotaurira sabhuku. Sabhuku uri kuti ndakawadaidza. Uri ndakadaidza unonzi Chitawa. Ndikataura naye. Chitawa kwanzi wakabvuma. Azoenda manje. Chitawa uye wakachizofona kuti tafonera kwa wakuru wedu wechechi. Wati kwanzi hazvina basa vaizvimadini, zvomaita zvakadini? Zvakanaka. Iye ndokuchiti kwanzi zvakanaka. Zvekuuya mumusha mangu waisvika iwe waitoita chechi, ina handina mati nawo. Kana dai watori wamwe wangu wechechi, wangasvika waidaro here. Handiti wangosvika tiitaura tine masoko atinotaura, tozosvikira pakuenda pachechi. Saka izvi zviri kundoamba ngekudaro zvadini izvi. Iyo opera yaani Mhazha. Mukomana wamwana wangu uri apo. Ndakazoti kwapera mazuva. Ndazotaura newamwe wangu, muningini wangu. Ndikati enda ndaidzire mukomana uyu. Ndine pfungwa idzo ndinofunga kuti ndimonyasa kubvunzana naye kuti chakangoitika muzuya chimbori chii. Kuti vanhu wangu uya iwe wakabva muna ndiri muchibva waenda mukicheni, vanhu vaibva vatanga kuimba. Chii chakangoitika ipo? Muningini wangu wakadzokera shuwa aenda kune mwana wangu. Wakauya achiti kwanzi enda utaura kwa Zantongo ndiweba. Ngemuningini wangu uya. Wai mwana adaro zvikasi ndizvaataura. Ndikati hazvina ndaa. Wakapera mazuva mairi. Retatu mwana wangu yakazofona. Zuva rodadizvi. Zuva rechitatu. Vafona. Akati inini ndinonzi Amos. Akati iwe Amos, wakatuma muningini wako uko ndiri nini? Uchiti iwewe huya kunotitongane. Titongane kunoko. Hazvire kuti inini ndakanamba kutongwa ndiweba. Asi kuti chakaitika ngechekuti ndakasvika ndikasvika padhuze newewe, ndingokurai kukunera. Yes. Ini ndokuchiti kama. Yes. Mwana ndikuti pamwe nguva akudzoka ndakatuma baba munini paya. Apa ko zvakuti samuromo wakadai inda. Kana uyu nepfungwa iwewe kuti pamwe ndikauya apo uri wewe urabvunza ngezvani Mhazha zviya. Wana Mhazha wakutaura kare kuti enda ugoongoda iwe urugarirei. Inini masamanisi ndakatoamirira. Ndakatoamirira masamanisi acho ndakotora achiona. Kanga wana masamanisi wana Mhazha hawaendiyo ba. Ndini ndichaendayo. Asi nhasi ndinozakuta masamanisi.
Ndikushamisika kuona Mhazha wari pana. Waizoya hoye ndio. Ndinchaenda ini. All right. Nyaya indaizwa. Akamirira na Mhazha wacho ndo. Andi amene ipo baba kuti ndiani apa ndikandozwa kutoimba mukishe mawa ndisindiani. Yes. Pamusoro imambo. Nedaro rose. Ndinoti kwa chitawa. Ndinomanzwa runzi chitawa. Right, zvakaitika ndezvekudai. Chainge chiri chitatu. Painge paine musangano wamudhumeni wokunyoresa pfumvudza. Aiwa, ini pandira kuzwa. Bongo. Makasvika ere Pamba pemurume makasvika ere? Ichokwadi. Makasvika. Muchisvika muchiitei? Right. Takasvika pamba. Vatatambirwa naye baba iwa ndiwo wakatitambira. Watitambira vatapinda mukitchen. Tapinda mukitchen ndiwo bva watotanga kutitsanangurira marwariro owakaita wachienda kuMozambique. Wazotsanangura nekudzoka kwawakaita. Wazotsanangura futi marwariro akaita Ini pandiri kuda. Kuuya kwenyu mukitchen kwakasanctionwa ndiani? Hamungangobvikwa muri kubvaka. Mungosvika mototi mukitchen memunopfe. makawanda kudaro. Munobva anotanga kutaura kuti ndandi kurwara ndiri kuMozambique ndatiri kwakati Ndiwe ere wakamudaidza baba. imimi kuti muende pambapa makadaidzwa ndiani? Bongo. Isusu sekunzwa kuti takanzwa urwere. Bongo. Ndiyo atanga urwara ere mai. Munhu wenyu ere wechechi. Munamata namai ere kana. Kwete. Saka kana musikanamati naye nyaya yenyu kubva mapinda mukitchen makawanda kuti yakonamata munhu asi kudake yange iri yei. Ndiye ere mwana wacho wamaiwo. Asi mwana waka Mwana wenyu ere. Anopinda chechi ipi? atona matina oba amene kuti zvakona kuba nditozi. Aiwa, ini ndichandoda kuzwa nechekuti imimi kuti muye mukitchen pambapa makadaidzwa nani? Isatina kudaidzwa. Eka, patimi mungaenda ere bambo kuti mubambe munhu kungosvika wadai motosvika makawanda wadai motosvika mukitchen makutoimba makutotaurwa kuti ndakarwara kuMozambique ndikadzoka ndikadini the next thing mato bedroom Nemvura. Mambongo. Daidzwa atina kudaidzwa. Chakaitika ndechekuti potani tiri pameeting uyu mukomana mwana wa uyu anga aripo pameeting. Saka akafonerwa akanzi amai arwarisa. Ndio zvakaitika. Saka afonerwa daro aenda. Isusu tanga tiri pameeting tikazondono hande tinoona chi mumwe wedu. Munoona mata naye. Hatina mati naye asi bambo muruti pameeting ipapa paine chechi yaMhazha badzi. Kwete. Saka wamuwesa wase wasina kuuya. Makazoenda chechi. Maingirandi anga ari maro. Maroma anga aripo. Mamethodist anga aripo. Maapostoli kwamaranga anga aripo nechi zvese wanga waripo. Asi imi mubva mangoti nemadzimai muri 15 ngatiende. Munhu hamuna mati naye. Dai akazara kuiswa munambo. Mai muisa ere munambo munhasiri wechechi. Panane ukama akamboti gogo ere zvinoke muri kupinda muyadi nawa. Wongo. Panane ukama mama mina iba. Mukadairwa ere. Wakawanda wacho pana tetu wacho. Patikazi izwai bambo. Nyaya iripo iri kuti muridzo yemusha uri kutaura kuti makuya mukitchen mangu handina kudaidzai. The next thing mato kubedroom handina kudaidzai. Makutopa mukazi wangu mvura handina kudaidzai. Mungona pane nyaya. Mvumo makaipiwa nani baba nevamwe venyu mose kuti mupinde mumusha mwemuridzi muchiita zvese izvo zvinhu. Nangwe kana dai iri hama yenyu munoti gogogoika. Pinda pamusiri menyu ungambewa iri upinde mumwe neusiri wayo. Because iri parundi kachikamadza ndepekuti mururi chakangozwa tiri pamusangano kuti parwariwa pari serious. Zvomazwa kuti pari serious saka imimi mamuda koodini kuti pari serious. Wozi pachiwanuka kana munhu ari serious achatodi kuonekwa. But imimi makamboti tiende chechi kantiende. Ndo pane nyaya ipa wozi uyu nyaya yake hainei nechinamato chenyu. Nyaya yake iri pekuti ini ndinopinda jekenisheni.
Wanhu vaifana kuuya kuonamatira mukadzi wangu ijekenisheni. Asi jekenisheni haina kutouya ba imi makangobva kumusangano kwamamuri kwakutiyamba makotozadza kitchen kwakutotanga kutoimba. Mapedza uyo nekubedroom. Nemvura. Dzimwe dzinoziya uya ngeno bamba musana pemakandomira baba. Titi baba baba pemunhu apasvikwi baba. Nemvura mchisvika uno. Macheche yenyu ngeimba kwenya. Asiri hamenyu yakabva. Hongu. Nini ndikatsanangura maitikiro zvakaita. Madam katsanangura sei? Muridzi haadiba. Zvamakaita pamushambake pamba pemunhu nekuti zve mungadai makaita baba ndezvekuti muchisvika pamusoro pemunhu ngadai matanga kutobvunza kuti baba mushoko napa ndiani. Hazvine kuti wamuziva. Munoziva Si village one ke. bari maitira wakati pamusoro pane munhu wakatonga pasina munhu. Aiwa, ndosandoti titsanangure. Kutobva kubva panapa nesekuenda Izwai bambo. tichienda kumba kwawo. Izwai bambo. Zvekubva pamusangano ka. Hazvikupiba. Mvumo yekunopinda mubedroom memunhu. Kana mukitchen kana muhozi kana mubathroom. Muti mopinda mubedroom memunhu kuti mazobva pamusangano. Baba wacho ari panze. Yakabva afa maita sei? Ayo, asi mukitchen ndiwo wakati gamushira baba. Aiwa, Ani mama angopinda. Uyu murume uyu. Izwai zvataura. Wati vanhu vakauya mukitchen. Andi muhamaomberana. Muhamaita sei? Iyo vabuda vaenda kugara kavhali kati kavhali. Andakaenda kugara pakavhali. Kubva asiya muri mukitchen makutotanga kuimba. Mazobva ipo papo makuti azi wadini zvikazwa kuti kadya katatu. Mubedroom. Wamwa ere mvura. Ende kapu yaitobva mukitchen ichienda ikoko. Uyu ndozvari kuti ya masimba ese aya mawana kupi. Ndikaenda kwasabhuku wasabhuku ndapota hangu dai mati vanhu vaungane apa timizwa kuti simba kwamboriwonepi. Wanondipomera ndindaroya mukadzi ere. Ndakaenda katatu. Akanobvunza henyu samuuyo kweimimi wacho maisiya mukadzi achipiwa mvura kadya kwakafa maitichi. Ndaida kudini ipo mangoti vanhu vakataura mukadzi wenyu anochengetedzwa nani? Zviri kuitika pachangamire. Pane vangaine angauta overpower pamba ipo baba umwe wechipiri. Saka ndiri kuona rusimudza muoko uko mupe chance. Taura chamwa. Mkoro. Ndio roka pamba vitu maka enda kwa daraba ngomta. Anopinda Mhazha. Tawa mashoko daraba baba wangu haya. Mashoko daraba baba wangu haya amai vakarwara chokwadi. Zitendi yani mko. Bruce Mawadzi. Ani? Bruce Mawadzi. Amai vakataka kurwara musi wa 20. 20 August musi wemandi. Ndikati amai kuboya koko aona musi wa 20 musi wechipiri. Ina ndisina kuzwa zvese. Iwo akaunza vanhu. Hanya kuti akaunza vanhu Ndakazofonewa ndibaba. Aiwa kawarwa musi wa 1 musi wemandi. Wasi musi wa 1 aiwa vakabva hazina basa bai. Bambo takupai mukana kuti aiwa hatinei nekadhi ba. Nyaya yangu iri pekuti akaunza vanhu ava mukitchen ndiani. Andina kuya nevanhu inini. Kana uzive zvatopinda. Ndipo kumbira ndipo Vakauya we. kumbira. Vadare vanopindurwa mibvunzo inobva kunoko. Vanhu vakauya nani? Ndopati nyaya yedu vanhu vakauya nani avo? Vakauya wega ndiri pano. Saka haunei nawo. Haunei nawo ba. Saka kana usinei nawo chigara pasi. Hawapinduriri ba. Ngozi nyaya yedu ine chekuita nekuuya kuvanhu. Baba. Saka iwe ndiye akaunza vanhu ba. Saka vanhu vakauya titaurei makaunzwa ndiani? Vakaunzwa ndiani? Uya taurai. Pamusoro ichangamire, pamusoro iwakuru wese waripo, pamusoro iwanhu wese wari pano. Inini ndakandisi paMawadzi. Ndini Firipa Simbi, ndiri munin'ina wamai wairwara wakauya kuonekwa. Saka inini ndakamira pano, ndinoda kupupurawo maswiri andakaita nyaya iyi. Sisi wangu wakarwara, wakazouya kumba kwangu. Wasvika kumba kwangu, wakasvika nenyaya iyoyoyo. Wakauya ukobata maoko kwangu inini. Saka wakasvika nenyaya ipi? Nyaya iyoyi yekuzi kumba kwandabva uko. Vanhu vekwaMhazha wakauya. Izvo handinoda kuzvizwa. Ndinoda munhu akaunza vana Mhazha.
Avanhu vakaunzwa nani? Ngavataure. Pamusoro changamire. Ndiri kutaurawo kuti havana kuunzwa ngemunhuba. Asi wona Mhazha awa. Sisawa wachitaura. Kunoshandira mukomana uyu Mawadzi uyu. Unogarisana nevanhu ava. Plus pana tete wavo avo mukunda Mawadzi avo. Vanonamata nana Mhazha avo. Saka pawakazwa kuti ndiani wakaunza wanhu? hawana kuunzwa ngemunhuba. Inini ndinoenda kuAnglican. Izwai mbuya. Inini ndinoenda kuAnglican. Asi kuAnglican zvatinotoita kunotoanaunswa kuti mufundisi achatendera kusection 4 musi weTuesday neWednesday achifambira watendi wake handizvo, kana kuti achifambira warwere handizvo. Ivi nyangwe ariko komufundisi akazwa kuti mai mutasa uri kurwara, hazvimbomupi mari ramire kusvika mubedroom bangu obvagara mujaini obva amwa mvura uye kubedroom kunamatira mukadzi wangu. Hakuna zvakadaro, hakuna zvakadaro. Handiwo mufambire wacho bachangamira. Imi mamusipo kai. Mutana zvamakafa. Garai pasi. Garai pasi. Aya, batizve uyu angarwara anechanosiya. Avanhu vakapinda mumba memunhu ndivo vanotsanangura kuti kana iri apology motokumbira rugero chakadai. Pane imwe tsanangudzi inokupinza mumba memunhu. Tisapedzera nenguva handiti. Vanhu vakauya nina nhausi vati wauya mukicheni pandandimahausi auya mukicheni muhausi nendandakaya ndikazoona atete matari iwo wauya vari mukicheni kutaura atete uyu wakagara apo wati tauya kumuna ndikati one asi andigoni kuti ndangoba kusumuka kwenda mukicheni roba zvapera ndobva achiti mukomana ndopakabva akati baba wana Mhazha iye babo yanga atobvamo echiwatsanangurira kubva kwetakaita kuMozambique zvikasi ndinda ndatanga ohwara ini asi hosha ikazondapana mai vakahwara zvisikaiti vakuchitsanangurirawo saka uyu wakachiuya baba foni yakabharing ari mukicheni iyo babuda panze ndokuzopinda kuhosi kwandandiri uyu mukomana wakabva uyo vakati baba vanhu vari kumba uko vati asi tiri kukumbirawo kuisa muna macho zvikasi ndovazvo zviri kutaurwa kubvunza inini ndikati hapana chakashataba handiti vanhu vauya paumba here ndobva apindura mukomana zvikazi ngavanamata zvechiwa ndakazowa kunamata wanamata kuda kuti iye anga atori nemu pakabuda mukomana wakabva ati ini ndakwenda kodaidza mai uye anga asoti ndikuda kodaidza una mai unobatsira usiri wekuchechi kweduba saka ndiye ndikuda kwenda kodaidza saka nii ndaudini ndokwandakwenda zvechiwa wakaenda ikoko awabva uchizosara uye wakachibwekira mukicheni awakati baba endepi zvikazi baba anini une kwamkwenda aenda odaro koko awa ndiwo pakabvanini awa ndiwo ndiwo achizoti ndiri kukumbirawo kuti mumbondipirawo maiyo mvura achitaura tete uyu hangaziya baba ndiri kukumbira kuti mundipirawo maiyo mvura. Akakumbira ndiani? Ndiye mukomana uyu. Saka tete uyo akabva uya nemvura nemukunda uyu uyo akagarapo neawa ndiwo akauya nemvura mainini akati saka munotaura kuti nguva yese mamusumwa mvura here? Mvura ndidunye baba kubva kwendakaita kuwana nambobvira ndamwa mvura. Asi mukomana yemuti watakatadza kukupa mvura here? Izvo handichazviziva. Saka sei akaprefera kuti mupiwe mvura nditete imi mwana wenyu chaiye iye wakati tete ndikuna ngoti waibvunza asi tete ndodi waitobvunza kuti maiyo mvura murumai ndikati mvura isudini maisi ndinakira saka atete wakauya nemvura iri muchipi. Saka muri tete makamwa mvura yana tete bhozi mafunga kuti yana matirwa isiri izvo zvandakambofunga. Saka wakauya nemvura obva mainini nyaenda kukiriniki muchaenda kodini kotengeswa madripi akawanda kuti hamusumwa baba kuti muri kufambiswa pamukuru. Izvozvo yanga kanaka sterekiyo yanga iri yambiro yakanaka chaiyo kuti hamusumwa mvura asi nyaya yedu iri pekuti akauya nemvura ndo pane nyaya yedu ipopa kuti even kapu yemvura inoda vanhu 5 here uperekedza even 3 kapu yemvura inoda vanhu 3 here utakura. Lazima bedroom anokosheswa nani? Mama ara mdaini. Saka baba ndo saka wakabva kukicheni ubva wapinda uko wakatopinda mundani macho baba ndo munamato wakaitirwa wakatonamata kukicheni. Anyway taizwa nyaya tingaswera tikunetseka right bambo mazwa vanhu ava
Wanhu wakawaunza nechi zvese mazvizwa. Asi hatitadzi simba pamwe kutopora kwemukadzi wenyu ndiwo. Pamwe kutopora ndinotaura shuwa. Pamwe meaizwai hanisana pesa. Asi wanhu waita zvawaita havasi kuramba kuti wakadii wakakanganisa. Saka zvakwamuri imi matiti chidini nawo wanhu. Maamuri kudei. Yes. Wanhu wakandiwadzisa pakuti inini ndakaenda kwasabhuku pane zvawangu waita handiti. Waibva waramba kuti ngaende ukaangoda. Ndio zvaipindura wanhu ava. Ndikauya netsamba panapa yakanyora sabhuku kuti wanhu wawati kwanzi ngaende ukaangoda. Ndio samba ndakauya naye pana. Ndio pakandiwadzisa wanhu. Vanonge yakapera. Ndakapedzana kwasabhuku saka ndakaenda kwasabhuku inini. Pakuti titaone tiri kwasabhuku isakasvika kuno kuba. Imisai maidaro imona mbuya. Wakandiwadzisa wanhu ava. Sei maitaura language yakadaro. Munhu ari baba sei nawo. Enda koruda kuti munhu anotaura pamba pake zvaanoda pamba pake handiti imoti enda kwaunoda iye pari pamba pake. Mamuripo here imi mumba pano akapinda mumba. Sei maitaura kuti enda kwaunoda. Saka akupenga sabhuku rupenga. Pane samba yakauya panapa ndakanyora sabhuku panapa. Iri bisamba izvi. Kana zvakare ingotomiswa nyaya yacho yozotosumire umwe musi sabhuku ouya. Musapedze nguwa ke kuramba zvamakaita handiti. Musapedze nguwa ke sabhuku ingomiswa nyaya. Tozouya umwe musi sabhuku ouya. Sabhuku ouya. Ndamboti kuti sori kwakanaka muchitondera kumashure. Zvinhu zvekugarisana ka. Udaita nharo kana pamwe munhu. Ngotakura sabhuku. Hatina kuramba kutakana pamushape. Vanhu sabhuku pasina. Sorry, I didn't sorry. I see sorry. I see kumanikidzai pa sorry. Regerei kuita bambo. Aiwa. Isisuka. But munoona kusa dzimba dzavanenge zvimina matuze. That's right. Isisu bamba basekura ndisekura wangu. But zanezani kuti mukadzi aitaura kuti maitaura zvinhu zvakadai chechi iri pakati hazvina kunaka. Isisu iyi hame. Unogarisana sei mai wacho utorwara. Takagarisana. Muteerera. Muteerera. Mbozwe mai avo nababa avo vanogarisana. Varutaura zvakasiyana n'iya kuti papinda chechi pai. Imi ndimi munomada kuchechi ikoko. Dai ndiri neimimi. Kuti yakayora ngene zvapera tikugumira zvakakanganisa. Mudzoka kuvillage munogarisana. Neukama hwenyu handiti ndatidzamu kuti ana panapa ndimuchadzoka kudzimba dzenyu zitiri kunoku. Murupuruvhei hapana. Ava vasvika vachinzi shamwari kana rusapota chechi pamusha pangu. Yaimwe nyaya handiti munhaso yechechi yenyu bo yama yenyu asamuna mati nayo. Isisu hatisi kuramba kuti sori. Asi ndiwo ndatofanira sabhuku kuna njanji nachitawa saka madzimi tinachangamire saka towadini mama titodini ndikasaiwa changamire wanhu akapinda musha mangu waikangasa musha mangu ndoaita sei saka ndakaunza ngomuchangamire kuti mudivazii imimi mapiwa first preference yekuti mutaure kuti towadini zviputunuke pasi pemoyo wenyu. Mundu wangotarisa mubhachi. Zvinohwadza kuti vanhu vanoramba zvavakaita. Zvinohwadza kuti vanhu vanoramba kuti waiteya zvinohwadza. Nderengerewo bhora zvakanditira mukomana wekuti zvinhu zvaakaita mukomana nana asi bhora zvinohwadza. Ndikazvitengera ndikamadzivisa andinera zvisingadiwa mukomana uya. Inini ndivanapa ndakanofanira kunewa ngemwana uya. Ndakaendesa kukota. Vanhu vakazouya kuti tikumbira mukomana andende kowithdraw. Tikaenda kowithdraw nyaya iya futi. Nhasi vari kuuya futi vanhu ivowo futi.
Mbori wanu kai. Munogara mezere ni bwana. Mukoma na kutogara kumba yake nofunga about case kubva pangu kusvika kwake. Uchaya baba. Hawa ni chavi sika jiona nasi kumburangu ili chaya baba. Chaya baba. Ngekuwa hapo ngoma na. Mangare atigoni kuitonga panapa bai. Unoda utaunzwe ya iri semwe. Kwacho vanhu hakuna kunhu wakadaro. Bai matogara manyoresa pamusati bai. Asungwe amirire yake. Kumunira inini. Ndakamangara ikuti donya yachaita hiyo. Akazoto kuti zonya hiyo kukoti hiyo. Ari uyu akanga atoya pamba pangu ndiyo ndapota mwanangu sunga hapo. Nasi ndio kuimba fuku chaka. Niwa wafuta. Waniwa wawa ndio kwangu hapo. Waniwa wawa wanotaura izvi zvimakazi wakati atidiba tichaka kupa zvimakazi. Iwo waniwa wawa. Mwana wakanditi wazi ndinoti muntu muri wangu pasike dzimba dai wakuzike mwana iwe ushaka kadzibaza kubagadini yangu mwana bagadini bangu kwazi ushaka kadzibaza kebo ngekuti waumisa pizza Hai baba iyo ndeimwe nyaya Ndimunomeza bhinzi reka kuti munhu unoiza bhinzi. Hai baba iyo saka madire baba Ikatamba uteereri bai. Saka mudhara wemurwere. Iwe Kumura bhachi manje ndimambo. yaiwe Tinomukumura izvozvo. Ngatidai so. Inyaya Unomiza maoko inyaya alright ine dzakawanda dziri kuseri. Church yakaenda kopindawo pakati pezvinhu zviri kugara zviri kunetsa kare. Mumusha umu hamuna kuwirirana hamuna kuwirirana. Baba nemhuri. Hamuna kuwirirana. Saka zvandakutoita ndakuita kuti nyaya iyi kuti mugarisane zvakanaka. Anoziva magariro enyu. Imi matozi munemwe nyaya yenyu kai. Yekuzi hamubhadhari mukazi ganzo munoti hatiti zveganzo. Musoro imambo. Ini ndoda kutaura wandakamira panyaya yataurwa yeganzo. Zita zviya. Isu ndi Boniface chiri Mhazha. Isusu taka taura naishe wataiwa tinogara naishe chidawa. Takatenderera kumakore ese akatonga ishe chidawa nyika. Isu takadi kudaidza kwamazita kunogona kusiyana kukurarama. Asi isusu kuna ishe tinopa chinhu chinonzi chipo. Saka gore rega rega tinoitesa chipo. Chinotopeta mari yavanochaja iyo kuti iganzo munharaunda. Tinoitesa mari. Handizivi changamire kana vasingazvizi. Gore rega rega. Makaendesa kupi? Takataka kushanda naishe tichiendesa direct kuna ishe. Kusvika ishe akura akazotireta tikanzi isai kuna sabhuku wenyu. Musararame muupenyu hwakapfuura. Ishe chidawa nyika wamukutaura nezvayo ane 3 years now ashaika. Gore rapera takaendesa kuna sabhuku mauri. Ko makazochinjirei kubva kuna ishe muchienda kuna sabhuku? Ishe akura wakazoti kuti murambe mushuya kuno chiendesai pana sabhuku. Ende sabhuku yemaura iyi makaenda kumushipa maura muchiti ndiani? Takati chipo chekwa ishe ichi. Iye akasvitsa here? Handichazivi ndo changamira. Aiwa ndinoda kuti mutaure nemazwi enyu. Makapa here maura zvekuendesa kuna ishe zvasina kutsvitsa? Kuzobva pana sabhuku. Ndati makapa here maura chipo chaishe chaasina kutsvitsa? Kwete takamupa. Makamupa? Right. Kana makamupa mambonyorai Samuel kuna maura. Asi Samuel ndachere maura hamuchamutongi inini. Inini ndini ndomutonga. Ngauye panapa. Zvakanaka isi tikuendesa. Because akuya mari yaishe iye ari sabhuku.
Mimi endai moite zvinodwa naishe noti nasabhuku. Hamungamboti munhu ari palevel yaishe. Zvinhu zvamunoitira ishe. Kokuitira sabhuku. Asi ishe uripo. Takatendera naishe ndiyo kutoti tumoti chiende sai kuna sabhuku izvi. Aiwa. Ishe upi wapakatendera naye? Upi because ishe chinawanyika acting headman chinawanyika ndeuyu. Patinganga takakanganisa mambo ndepekuti kubva pa5 ishe apa. Apindozochinja basystem yatairarama nayo. Ipapo ndofanga ndopanga patinga vari hedu nemhoso. Saka isaidha mune zvinhu zviri zvekuita. Isaidha moenda una maora mopiwe zvechipo chomakaendesa ikoko. Muendese kwaishe. Zvakanaka. Kana kuti kana matadza izvozvo ati handisisina ndakaya. Muhamaiita yobva yachiuya kuno toitonga. Zvakanaka. Saka tichaona kuti pakafawo ishe makore acho tichaenda kuti atipe 20 zakwa washanga. Mamungoendesa ikopesa. Saka mimi sechechi maimboenda kuomutsawo here ishe wenyu. Zvese taita. Mabasa taenda kusenza zvese. Mabasa atitaura pana ishe mwanga aripo mukuru. Patika my problem ka. Ishe wafa wapaiswa muishe. Muhamati nekuti ishe uyu wafa. Achaiti zvotoitira ishe. Because chamuri kuitira hamusi kuitira munhu ba. Mukuita position yaishe. Ndoza ipapo bhozi ishe wakuru wakanga wakatimisa kuti chiudza iri henyu mari. Ndosaka kana kuno kumusisa itowo futi ba. Atinoita mambo. Aiwa. Asanambokuona mbuya kundisakurira. Atichatouya tinenge takauzwa totouya. Atouya iwe pamazha we are smart everywhere. We are not smart because ini kanduchema kai. Atinogadzirisa mambo tichataura navakuru. Right. Anyway Dara. Nyaya ine vanhu wabvuma nyaya yavo saka muri kuti wabvuma here kuti wakanamatira mvura. Aiwa wabvuma zvese wabvuma. Wakapinda mumusha menyu. Zvese wabvuma. Vanondipa $50 kupinda mumusha mangu. Kanganisa musha mangu vandipa $50 ndiwa chaji yakawanda ba. Waonera musha mudo kudika. Asi muchiitirawo muchizoziva pekuti hamuchazivi kuti mvura iyo ndiyo yakaponesa here kana kuti yakaponesa mukadzi wenyu chii. Aiwa, it's okay. Mochizotsvagirawo bambo $30. Mutsvagirewo $30. Right, endai nyaya yapera muhamanyoresa. Right, next Ande.